Ndauya nayo mvura idedi. Baba Gigi. Yes, madam. Smero ya kubuda mweya kubuda apa wazonyanya manje. Zvichaita izvi. Ndiri kugwara ere mukadzi wangu. Soro nditese ndichigwara. Ndoda neonyedza ndaona dziya uchibuda ka. Zvatonditira wese. Nyedza tondishamisawo shamani ndotoshawo kuti chiwo. But ndopora ndikosi yakuda kutopera pamwe ndinopererana kuno kosi kokusha. Munhu mupenyu kutakanyika wonye kuti asandambozviona ere munhu anotakanyika wonye ari mupenyu. Apa uri kuramba kuti tifambe. Mukadzi wangu ndopora kosi yakutopera takapedza kosi tombodzokera kucheka apo kuchipatara. Tombonoona kuti zviri kudii. Nandichakwanisi kuramba ndakakipa secret yeurwere ni kurwara kunonyadzisa ere ndafunga unoudza na mama ine. Unoudza chi? Ana mama. Majina zvoudzawo na mama izvo. Ona mama ndasisi wangu wazo kuti ndiri kubuda honyeni. Mai vangu vazo ndiri kubuda honye. Zvoudzawo na mama izvo. Hazviudziwa na mama zvino zvakadai. Kana zvanetsa ndakutonoudza vari sekuru vahumbwe chaivo. Aiwa mani sekuru ngwa dzitoitidziye. Dzikangodziudza idzo dzisekuru ngodzinoudza mama. Chimumira izvo zvimeji ndopora mukadzi wangu. Ndofanira kunovaudza nekuti ukaramba wakadai so uchazondifira umba mundakaviga urwere hwako. Urufu guruya na Mwari. Ndopora. Nekuti pauchati di kudona. Vachatibvunza kuti makamboudza wani kuti murume wenyu ari kurwara. Sekuru avaudziwi vanhu vakadai sevavo. Iwo watadza kushingirira onenera unoda ndipore. Ndamboshingirira si mweya wanyanya. Wanyanya mweya. Azviitizvi. Beta ndotonoudza sekuru vahumbwe ndo vachazouya kupedza newe. Nekuti uri kuramba ndinzwisisa. Izvo zviro azviiti izvo. Ndoti kugwara ndoti stress dzekupopotegwa futi. Aina ndikupopotera asi ndikutokuudza kuti iwe ukwanise kubatsirikana. Nekuti nini mbama ndichakuziva. Beta tifambe ndodza sekuru wotibatsira. Kuti upore nekuti ndikaramba ndakakuchengeta umbama hapana kuti. Hapana zvavanomboziva vaya. Pana vanongofurira nanzvadzi yavo sekuru vaya. Kosaka ini ndodii ndiripa ndakakuchengetera uchingoora mumba. Ndinopora maijuni. Rini? Ndinopora. Rini kwaunopora? Ndamboedza kushingirira mweya uyu handakundikana zvaizvezvi. Mata Kenzo. Diani ko. Dirai. Dirai. Masala se gola parede.
Munisei kumadza Kenzo. Ndiri right rangu ini. Wadi kokumba. Chimbakuri right. Ndiri ka. Umubva unochera mvura. Ndakubva kumvura. Ndanchiti ndichazokuonai but zvandatokuonai ka. Ndine nhava ndakaudzwa naSabu. Nasabhuku. Asi vakati vakasvitsa kwamuri but munenge musina kunyatsokuryana ipapo. Mukadondimisira nyaya yaSabhuku. Aiwa. Sabhuku koitaura hangu but imi mungamhanzana naSabhuku ere. Ndizvo ndakadoramba zvezvo. Ndatingotoona kutoti takatongomhanya tese mozona se. Nyaya yakanaka zviyoyo. Nokuti nana neni ka ndagara ndichita kudai vaparadza. Zveshuwa. Chokwadi chaicho. Zvechokwadi chaicho. Saka matondida zveshuwa. Vaparadza ndagara ndichitokudai zvemashuwa. Zvopa matotaura nyaya yenyu apa ndatonzwa kufara bhozi ndagara ndichitokudai chaiko. Ndantomboja zvangu masawu. Amasawu ka. Ichecheni idzi vaparadza idzi. Kuzvondana papinde nyaya yatiri kutaura pano. Naivo Sabhuku. Vanokutumawo zvimwe chokwadi. Saka matondida. Asi mamuchindipfimbira muedzi naye vaparadzai. Kana. Alright, saka tichizongoonana kwacho alright. Ndandatofara ndikati nekuti ini ndandagara ndichingokudaiwo kubva nakudhara. Zvapa mama totaura nyaya ini ndandatofara singaiti. Saka alright tichizongoonana kwacho. Alright. Ndakungona kubva kuti asano pamatozvitaura apa ndatoto ndapinda machena. Saka alright ndinozokuona vaparadzawo. Tichingoonana. Maiju. Daddy. Uya kuno mukadzi wangu. Alright. Ndauya Daddy. Ndakudana pano mukadzi wangu. Tine nyaya ndinayo. Asi azvazowedzera. Aiwa Maiju. Kosaka mafunga tichienda kumaprofita. Maiju chimbonira nditaure nyaya yangu. Saka chindiudzai. Maiju ndikakuudza undirovere mukadzi wangu izvo ndichirwara kudai. Andimbokuroveni. Kana kundiramba. Andimbokurambi taura. Maiju niya. Zviri kundiremera. Chii chikukuremera murume wangu? Maiju mukadzi wangu ka. Toda kuti ndisati ndataura nyaya iyi ndikukumbire ruregerero. Maiju uchiona musi uya wakauya mukoma Max pano paya. Musi waofenda pa? Handina kutombofenda paya Maiju. Kosaka wakadii paya? Zvakandishamisa kana kuti hauna kana chawakazombonditaurira chinobatika. Ndingoziva kuti murume wangu akafenda pamusiwo zvikatopera. Hapana kana kufenda paya Maiju. Pane nyaya yakaitika Maiju. Musi wauya